Ya ndadzoka manje mhuri yeZimbabwe pano pari kubvira after violence dzese dziri kuitika mastreets, zvinhu zvese zviri kutaurika mumastreets umu. Ndine nyaya yandasangana nayo panapa yandevhundutsa kwazvo yaita kuti ndiuye ndionesane nemi kana zvichibvira mukwanisewo kunge muchiziva zvinhu zvese zvinonga zvichiitika. Nyaya iri panapa inyaya yekwana mutukudzi. Zvinhu izvi zvaitika panapa ndezvekuti wiki neuchifayo atenga mota akanoipa Daisy. Atenga mota kati Daisy inotora mota, ndatotenga ndabhadhara zvese, everything ball covered. Chingoenda munotora mota ndiri kungonotenda vamutukudzi nemusic yavo. So iye ari kuti paying tribute to musical icon and cultural ambassador. When I always listen to the rich poetical and deeply thought lyrics of the songs, azvireve rudo handina mutserendende or right direction to name but few, which are some of my best tracks by the legendary music Dr. Oliver Mutukudzi. I cannot help but acknowledge how much a musical genius Tuku was. The majority of your songs had a deep still meaning, titled with wisdom and intellectual advice that would require a sharp and concentrated mind like mine to understand. You were our national pride, and your signature husky voice transcended international borders, and this set you apart from any other musician that set you apart that has emerged from Zimbabwe or Southern Africa. Ndobva aenderera kumberi akati, as I continue to celebrate His Excellency President E.D. Mnangagwa's birthday, I decided to recognize the immense contribution by Dr. Oliver Mutukudzi to the music fraternity and socio-political landscape in Zimbabwe. On that note, I say a big congratulations to Mrs. Daisy Mutukudzi, the one and only official wife of the late great legend whom I was introduced to prior to Tuku Damas. Please go and see my brother Kelvin at Auto Expo car sales on Cleveland Road in Milton Park, opposite Pride Edward Boys High. Your beautiful brand new 2024 Toyota Fortuner is fully paid for, ready for collection. Ndo mashoko anyora kezibhaibheri zvekuzoda kuonerwa zvezve, but isu atizopedzerese because atidi zvekuti vanhu vazorara vachingoona pachingonzwa nyaya wani iyoyo. Saka this guy manje nyaya iripo ndeyekuda iso muri kuona kuti ari kutsvaga kuda unokwana zvese zvakataurwa nana Seuma nechinchi zvezve ari kutouya achitowedzera. I don't know kuti vanhu nyaya kuti kana kuti kuona wane mari unopindira dzimwe nyaya, I don't know kuti chichi ari kunyatsoita zvake, but after nyaya dzese dzataurwa dzese dzedze, iye ndo paari kutoyatura kutoti inini. Saka congratulations Daisy Mutukudzi, ndiye mukadzi waTuku chache official wandoziva wandakaratidzwa wati ameno zvaakangoramba achingorotomoka achidzika achiende ikoko zvekunyatsofinhura zvezve. Inini ndakatarisa this gift and no offense, mota inodhura, tikuzviziva, hatisi kuramba zvedu kuti mota inodhura, but kuonesana chokwadi cheko ndezvekusvotesa kufinhura chaizvo kuti ameno ndezvenyu izvi. Munhu wekuti aida kutraya kupindira padebate ro, but mira ndipindire nemota ine ndine mari kai ndiri showroom ekeza ndipinde nditese nditaure nazvo. Ndo zvaakataura ipapo, ndo but haana kutaura nemashoko, ataura neactions dzake. Ndobva ataura kuti mukadzi waTuku chete wandoziva ndiDaisy, saka ndinotora mota. Zvakaoma wewe. Kale litatovhunduka kuti boy here mfesu. But after ataura izvozvo ndazonotisa chimwe chinhu one, vanhu vari kupopota mari unayo wekinyo, but vanhu vakatsamwa vanhu vakatsamwa nezvinhu zvaitwa naWicknell izvi zvekuti aita chinhu chakanaka kana kuti kudii, atori rimwe drama. Now ndikuona kutanga pana pari kuti how far with the Gwanda solar project that is supposed to benefit Zimbabweans. Nai baba mdiki, I'm being serious and really need you to tell the nation what exactly happening, please.
ndo zviri kutotaurwa panapa. Vanhu vakutobvunza nyaya dzemadhiridhiri akamboitika kumashure yaka kuti aiwa kuhaufaka pasolar project riya unongozviziva. maZimbabweans havadi zvinhu zvisina nebasa rese. Mwari kuti but it's very unfair. Whitney totally that lady haana moyo zvachose. It was better to give Selma and Sandra, these are the guys who are carrying Tuku's legacy. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevanhu kuti hazvisiri izvo veduwe dai wapo vamwe vanasikana ava since vasina chavakapuwa ndo vari kutomhanya nelegacy vochitrayawo kutangira ipapo vozongoziva kuti ninga akazopa gift kuna baba edu but akataura kuti gift iroro ndiri kuripa imimi vanawo handitoona kuti aiwa tanzwa kuti hamuna chamakawanawo. I think zvaikwanisa make sense but this guy araudza kuti haana kana basa nekuti vanhu my emotions avo ari kuita sei kana kuti vari kufila sei. He doesn't care. Chake chete kungotanga kuti paari kutoda zvaari kutofunga izvozvo. I mean kuti vanhu vanyatsosvotwa so positive. I mean pamwe ndo nyaya pamwe ndo mari yacho here kana kuti ndo zvinhu zvinovafadza. I don't know. Mwari kuti apa muri kusvotesa kapo ndosaka muchitizwa nevakadzi. Dice can't give anything to Tuku's children and you bless her for that. Used to think you are a true mazibaba. Now I know it's just show off. Parikunzi aiwa munhu muri kupa uyo haana kana chaanopa vana vatuko ndaitombofunga kuti uri madzibaba zvakuwase zvinongori zvekungovharavharana. Mwari kuti aiwa pane bongozozo ndo pavanoda ipapa ende vachifarira vanodzvinyirira vamwe kuti vane moyo yakaoma vachirega vachichema nenzara pakashata. Umana vanhu vari kuvava komana. The car was supposed given in honor of Oliver Mtukudzi, so Daisy as the survivor spouse is entitled to receive the honor. Mumwe wari kufungawo zviri bo paurongo wake bo zvakuti mwari kuti people be praising dirty money here hoping to get a slice. Manje hapana shanda yako yeziya. Right, that song alone hazvireve rudo handina vana vanguwo kana une dzinodhonza inokuudza kuti the guy aizviona kuti vana vangu vari kushungurudzwa asi chekuita hapana. But iwewe dofo waona zvakakodzera kusvotesa vana vacho ivava vaishungurudzwa. Mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa vakutoonesana udofo panapa pakashata komana. Mwari kuti any developments yet from Gwanda solar project pakaipa vakutobvunza mari dzavo vanhu vemuZimbabwe akangotamba uchibata taxpayers money ma1. Anyone receiving looted funds should know that he or she is liable and accomplice. Whitney is high profile corrupt individual who should be in jail. Mamwe mashoko zvekare ari kubuda kune mumwe muZimbabwe umwe ari kuti aiwa this guy ari kujairira vanhu akomana ngaise sola kuGwanda noti kuswera achitambisa mari yenyika achitengera vanhu mota pakaipa. Munhu uyu akaposta anything. Let's ask about solar project. Whitney tiri kuda masola edu. Vakomanaka mwari kuti so you are rewarding her for snatching someone's husband and she's official wife according to you. According to God she was committed adultery. Mamwe mashoko zvekare ari kubuda kuna umwe munhu panapa ari kutaura kuti aiwa iwe wako ndiwo uri kumurewada uchitaura kuti official wife but pafeya pamutemo kwaMwari apa akatora murume munhu. Ndo zvimwe zviri kutaurwawo panapa. Mwari kuti it is expected Whitney Chivayo is a controversial attention-seeking personality. The gift has nothing to do with appreciating Daisy. He would have gifted her earlier. Instead, he wants to shift all attention and controversy to himself. Anoda kutoignore. I think isho ndambotaura indo mamwe maonera ndazviita. This guy adotora noise dzese dzakaitika ada kuti dzizongoperera paari azongonzi Chivayo azongopa munhu mota komana otanga kutotaura because munhu kuti anga asingachataurwa mastreets ka. Saka atongoona mukana opportunity yatouya yekuti ava vanhu muchimuguta ende munomuguta pakashata. Mwari kuti Whitney derives pleasure from pissing and annoying people. He saw that the majority was on Selma and Sandra's side and he decided to brought Daisy a car just to annoy people. They thrive in sowing divisions. People are already fighting and you take sides. That's ZANU-PF for you. Apedza hake fati over atanga kuti God this, God that.
awanaka vanhu varwadziwa komana wikinero vanodariri wikinero anoshungurudzire moyo mazimbabwe komana umwe wari kuti some people just enjoy having the villain tag on some back the love going against public sentiments and being the bad guys as if it's a movie one pakashata pari kupisa pari kubvira inini ndambotry my level best kutry kubatanidza nyaya yacho kuti inyatsonzwisisika kwayatangira kwayave nezvaakutaurika nevanhu ndauyawo ndakasvika ndakagumira panapa muri yezimbabwe nyaya yekutengwa kwemota kwaiitwa nawikinero chivhayo achiti ari kutengera mutukudzi achipa dhaisi mutukudzi achiti ndiye mukadzi wandinoziva wamutukudzi munoionawo sei? Ndikuda kutonzwawo makomenzi enyu panapa evamwe ndamboya nawo ndikakunzwisai ndikuda kutonzwawo imimi hama dzadiwa kuti nyaya iyoyo yaitika iyi munoionawo sei? Kana uchangopedza kulike wobva wandudza ndiri kupindura pasport cause ndakatomirira kunzwawo pfungwa dzako.